I'm not afraid. Zvakataurwa muwedhi. Ndobuda kunge zuva makuseni. Ndobuda kunge zuva makuseni. Dzinosara dzichikwana 10. Handibvume kurova U10. Ini handina kupusa zvekusvika palevhuri kuti hanzi ndikaende painterview. Then ndotanga kutaura zvinhu zviri against politics and what. Isusu hatitongwe nemasaladi. Ende nyika ino haitongwe nemasaladi kana kuti nemakawadi. Wanzisa mai. Ende unokwanisa kubvunza manager wangu. Price yacho. Handika. Manager mari brooking mari 1,500 local show. Local show. Kuta zvokunyepa. All the way I just wanna say it's nice to be here. Zvakanaka kwepano. Handina kana fiye. Vanhu vane nyoro tsiye. Vanhu vaziziye. Jehovah ndiye. Ndiye. Iye. Hakuna mumwe anenge iye. Handirwe nebanga nespiye. Inini I can sing at anything. Mosquito yakatokwanisa kundipa beautiful noise. Ndakwanisa kutoimba. As a versatile artist. Mukuru wemasaladi ndiani? Deep na Holy 10. Na Holy 10. Na Holy 10. Yeah man. Sa Holy 10 akuya kuzombo. Holy 10 munhu wekuti ndio masurprise. Isusu hatizombopi takazosiya nyika yenyu dzaenda nemasaladi. Inotengeswa. Inotengeswa nemasaladi. Vanotadzani. Totosvika tatogara nengochani munomu unomboziva here nyika yakanzi yakutongwa nemasaladi. Isusu takatoseta vakuzota vana kana hiti. Ende tamirira kuti vabudise hiti. The only defense yavo apa kapa ndiye kubudisa hiti. Ndakatota nawo collab I think teta kutowapa hiti. Aziteta nakona kuti ndiana anopesana nebiti. Anopesana nebiti munhu agara ari kupesana nemahiti. Kwete type yauri kutaura inoda iri vari 3010 kana Holy 10 pauholi neugoli kana paumonopoly kana pakuti sei inini handaripa especially the modern generation vana rajeti avana mungotoni pabit rake naiye ari apa then I will show him how to spit mabhazi sha vapana vangu 1 2 engineer before silent killer Peter. Always comes with the volume. You know, even a bass. One, two. Right, engineer, simple. Before Peter. Engineer, you sorry. 1 2 1 2 Saka page iroro richagaina attraction. Ragaina attraction unotsvaga mablogger anazigo ovabhadhara anazigo ma50 nema100 ekupota vachiposta tumavidhiyo futi tumwe chetepo anazigo saka unotomupa uchipinda mumotikari yekuhaya omudza kuti isa caption yekuti binga isina noise anazigo panopera 1 week vachikuposta anazigo uchiita sekudaro I can guarantee you that within 2 months unongo wine a minimum of 80,000 followers on social media. Lokubatikadare anazigo. Ladies and gentlemen, we are back again, and today we've got an interesting character. Yeah, man. Amona takapeka mashete akanzi tinayo ngwere anzi isusu atongwe nemasaladi. True. So atongwe nemasaladi zvizvo. Amtongwe zvizvo. Atongwe nemasaladi. Aiwa ngwere, welcome. Yemani mutase. Rato brand guy. Kote zvinyepo. Yes, rinowanika kupi manje brand iri kune vanenge vachirida. Unokuya ku headquarters kwedu. Pa Century mo. Uboona OV General.
Ovi general. Unongobvunza kuti office yageneral iri papi. Ovi seu kana kuti Ovi freight air cargo. Man. Saka mukasvika pamashops edu matisheti akazara. Unondopiwa mahara futi. For the sake of promotion kunzi alright. Ngatiti vanhu 25 vachauya kuoffice. Vachauya kuzongoti unowo kuoffice kwedu. Pacentury Mall. You're going to get t-shirt pamunhu. Vanhu 25. First 25. Ko wechi 26 anenge kubhadhara mari. Anenge kubhadhara anenge ari $3. Kune wechi 26. Wechi 30. $5. $5. Mashirts are rocking in. Isusu atitongwe nemasaladi. Isu 2 vekutanga va1. And then kusvika pa 25 kusvika pa Century Mall na achi General. Ubvunza shop yageneral iri papi pa Century Mall. Ovi seu kana kuti Ovi freight cargo. Ovi freight cargo. Makambani ari registered. Pamtemo. Sapa headquarters pedu. Pa Century Mall. Alright. Irotsa Ovi ndo randakanzwa muchora pa NR TV management. Varusota basa? Exactly. Ndo futhi vari kusponsor album launch. When? 21 September. Ku Netball Complex. Complex. Yeah man. 21 September Netball Complex. Mukuru wa panguwa kusvika nguva. Kutanga masikati because chatomboenda kumbobveta maengineer kuti asiwe anenge 6G yerati kuti ndeuya wemafia area anomaliza mafia area xenophobia. Saka inenge ziri first time kutange first time London mapinda uSofia. Man. But inenge pana wari brigadier wechi mafia. Man. Saka engineer afana yazo verify asatatanga basi. Kuti tinazoziva kuti hapana maconnections era nawo because pambacho munotengerwa ka referee pagame kana linesman ndanozongosimudza kuti apa offside muzimbabwe hamuna vha kuti ndingazozoita se kuzoti ngatione kuti chii chaitika paipai atoiziya saka pamwe pacho tikada kuzoyeuka bakotana iwa tisinokwara ndosandisaka maxen kuma3 ndopachatanga sound check. Saka line up yakamira sei ma-artist anenge ari kudance bza 21. Right. First kupora zvinhu zvese ishow ikai it's like it's me signing killer ndikulauncha chi album. Yeah man, for the first time ndichilauncha album rangu in a stadium, right? For the first time Yeah, man. So line up chekutanga chakakosha ndi signing killer ari kulauncha chi album. Ndisingazive vachakundikana kuti vamwe vachangotiwo rudo nyangwe vasina kuiswa paprogram but vachangoti rudo hatikamborwadziwe kuti vauya kuzoita se support. Yeah man. Nevachakundikanawo kuna vachavira nemadambudziko chaiyo nevamwe vachazogadzira matambudziko avo zvavo pachavo havo vachapa maexcuse. Isusu tisina basa nezvakawanda because selling killer ndiyari kulauncha chi album. Saka first thing it's all about selling killer. Yeah man. Anomaona tobati tina Windy president, tina Kina, tina Sekalas, tina Blot. Yeah man. Blot aripo. Msalad ukuthi anzithe. Saka iya makumisa kumasalad. Msalad anenge ari. Iya ndiye manje muZimbabwe ndiye ari kumirira masalad. Mazia. Ina ndizimkawadi kana. Inoto representa kanya. Ndakato representa makarati panezi hazino representa masalad. Yeah. Pasta ira ipi. Iyo. Bozi atidye salad, tinodya mustard. Pasta ira. Kana chizwa voice iri pamaiki rutangiri tutori mustard. Uzinzwe. So tina Blot aripo. Palana up. Yeah man. Tubati pana Eight of Fire. Alright. Pana Janos. Guzu Kangaroo. Airwati. Tinapana radio stable kwedu vanafela youth vana Rexton. Yeah man. Tina what ma upcoming. Nyangwe uri upcoming uri kuchitungiza uri kupi desert. Before 10 everyone got a chance to perform. Upcoming. Yeah man, remember this. Inini handisi kuzoenda pa stage kusvika munhu wese aimba.
kana pane ari kuti asabotage arambidzwa ukatouya ukaona general kana ukaona kuda kana ukaona muzadzi vanhu ivavo vanokwanisa kuita zvekuti vakubatsire because inini handisi kuzoperforma until munhu wese aperforma. Man. So I think mukana upcoming upcoming ese tati usvika 10 mukana wenyu nyange uchitiwo alright unonzi auketa uta sei but kana iwe uchiti uri kuda you can encourage you have to come and try and chance yako iripo waiziya nyange vanaimba sungura akutadzika kuzokutadzika kuyaona makingwazika vachingosimbisa waiziya pasere pazidara macheso anoziva mudara macheso ndedu and mudara nomudira kuti saka anonakirwa neart anomaziya because munhu weartika akufanira kuva neboundary that's wachona ini ndakakwanisa kunorwa collab kana namakingwazi ndikashaya stage namacheso ipapo ndichiroerwa ndarerwa maridhim nemberi kwazvo ukawina award kumasalad yeipo mukarova futi nafungisai exactly and kandaita futi inonzi contra killing ndine song futi yerumba iri paalbum namwapane kutanzania man. So ngatikuti platform and it's a celebration to celebrate asalekira neshamari dzakawanda vanati gonzo yeko hip-hop vana bling for futi anana bhaga man maferese iroro riri kuya kuzorepresenta masalad futi ndosandati mukuru wemasalad ndiani Holy 10 akuya kuzombo Holy 10 munhu wekuti ndio masurprise munhu anokurekana atase apindira musikata se musingazvifungire ende inini hangu hazvisi kundishamisa mukazomuona tanai kana paact pangu chepu maiziya bhozi rese iroro imafera angu ina ndapa ndisingalingi maiziya handina munhu wandisingawirane naye mumizika uchi kana dai zvitoitowo hazvo amacharamba vembuyu kana fungisaiwo vombotanga kuti vablessachi nzvimbo maiziya kana zvitoita dai magafa futi hatinotozviappreciata nyange tisingazviafodi kuti maiziya vese anajapriza madhara edu vafana tombosvika maiziya tinotofarawo ende kana vakatopindira inenge yato history yatonyorwa kuti pasi kunzi japresa akabatika magafa akabatika vakauya kuchikoro maiziya udzo vari ndo vadzidzisi hatisi kuti maheadmaster kana kuti machii but ava vamwe vadzidzisi vakauya kuchikoro malecturer edu pasera ipi saka vanograduata mwana expect kunge futi vangoripowo kana kuti right kana vachingoisawo kana kungopostawo zvavo kuti aiwa big up havanorwadziwa hazvifanirwadza izvozvo. I think this interview vanajapresa nawingi nevamwe vese namaicharamba vari kuiona anofanira kumbosimbisa ngwere kwete zvekunyepa swa 21 isusu sezimbabwe 7 kuti vana vamwene yeman isu takariyesa hatingatirene zvedu kunzi tingati mupanjipe kuti tingasession maya but takariyesa ende tanazopa vanhu type performance yakasati vambowana in the history of music here in Zimbabwe. Remember that. Pamatarati 7 ndandiona interview chiti chiri kuda rehab chi Zimbabwe kana silent right. Sometimes vanokota zvisiri izvo kuti but pampacho addressa to something anomanzisa but munhu anobhada kuti ase ada kuitora se attack anomanzisa inini handina kupusa zvokusvika palevel yekuti anzi ndikaende painterview then ndotanga kutaura zvinhu zviri against politics and what handikwanise kuti nditaure chinhu wanchada kuudzai ndo respecta mutungamiri wenyika ipi inoi negovernment iriase iri kutonga but ndinokondema vari kutora mapowers vachisa maoko mani avo I think ndo only hanzi kuipa kwezvimwe kunake kwezvimwe kuna yakada kuipisa ipapo maiziya but ndiri kutaura nemafeelings semunhu airwadziwa pamoyo
ende handambobatsirwawo nedambudziko ranga rakavirana chi naro inini handa problem nemusangano kana negovernment handikablame mutungamiri handipenge but ndoblema ava vanhu vakuabhusa chi vakabvisa authority authority bcause kunzi pakati anonzi dziridzi ndosachizimana nokusunga asiri anozokutonga anzonzisa pade zvazimana nokusunga ari kubva kutonga haudzoki pakuti adeti takatopoka kana 3 malife in prison kunzi nyange ukamuka futi unofanira kuzopake chechitiri kuti chizochimosvaya saka vanhu vanga vachimhanya nenanekisifa vanga vachimisquota. That's what I can say because vanhu they are always like that people are especially vanhu vanenge vane agenda pazvinhu zvipi they always look pazvinhu zvakaita se handisi spiritual leader handilidhe kana kuti handisi political member kana right handitonzwisisa kuti zvinofamba sei handina shungu handitsomane neizvozvo indotsomana nemaridhim nebasa rani ende basa rangu ndere kuimbira chi vanhu and talk to the people anowana chakatotirwadza ndechoti but ingwani isusu inonzi nyika inotongwa nevene saka ini ndikabviswe pane vene ndimi vene wacho tisivene wacho ende ndikatokomita fraud ndikasungwa handimbobve ndakakomplaina mangwana kuti ake saka government yanati polisi yakadhakwa indasungirwa mhosva yandakapara pandikazosungwa nemhosva ndisina kupara apedza ndisungisa munhu auyo obva atondipublisha munewspaper apo aka $40 nechi ne-H metro atondieputy magistrate munguza here ini dhoketi rangu ringe ndanyorerwa nemupurisa raiti fraud rezvo akanyoresa munewspaper kana pp kukoti haafa akaapruva nyaya yakadaro bcause nyaya iyoyo ikazobvunzwa chii chakaitika handiona you can see kuti nyaya ikai haisi nyaya yekunzi inonzi fraud haisi fraud inyaya yebusiness wanzwiseri mwangu ini neyo zvamatiyo sparks uri muindustry ini neyo tikatadhiri handika tikabva tatadza kuwirirana pamwe kuti in terms of money maconditions edu pabasa redu tomaziya then ini ndo ndatadza kuatenda chi sure iwo ukanzi wareza waenda kupolisi hazvinoda kuti waenda kupolisi unosungisa pamwe watenda polisi kuti inini newe tikwanise kuyananiswa nechi nao nechi nemutemo but polisi rinondifonera nini rinditi chichisoso sho yekuchitungisa handika nondaza kuti ina ndisikukwanisa kunge ndiri ukoko panguva dzinedzi hatinakusi ndadatenda painterview inRTV pandakadaidzwa chinzi unoziva here munhu akati akati ati munendomuziya andoziva but ina handisikwanisa kuuya chi kushow kwete kushow polisi hanzoyamutaurirana ati aine panguva iko zvino ndiri busy kuti handisikukwanisa kuita se pamwe maybe after kana kuti mangwana moziva nendiri available then ina was surprised kuti Sparks tomoti example kuti Sparks atonza aenda kupolisi but anoenda nomusungisa kupolisi tiyananiswa then ini newe tutazotaura pamwe the next day andika kuti haona wangu saka iwewe pakuinfo papolisi kansi inini newe takatadza kunzwanana iyo vatava maya asirizvo papa nenda kuenda kupolisi because nenda kupuwa pressure hanzi yene mandimba yekuti ekutemviwa ndoisa ndenga kunipa pressure daiso but still haisi danger saka toita sei inini naye tatarunga kuti chata show yekukwaziko iye asati ane date zvoti denga totine date pamwe tadi takatoita show yapo kudhara eno vatayo isu ngachigozoti padhiri redu takwaziko iwo nchangokuwedzera imwe mari yakati totasila dzicho tarese tobatasila isaka ndamubvunza kuti tiinda iwo neutsinye pakuti iwo tomboti tawirirana zvinhu tatadza kuwirirana tiri two ungabva watonzi iwo wakuenda kunondimhangarira kuti ndakakufrauda mari ndakakufrauda hawo how do you call it a fraud kasi ndakaramba kurifanda mari yako right ini newo ndane munhu anonzi akabreacha contract iwo ndiwakata zvinosiri pamutemo zvatakawirirana tiri two bhosi techinzwanana paukama yohani wedu pane mwe mari isingakwani unozere kuti ubhuke salinkilo bandifecho kuti ndisparks anonziza ndokwasoita zvekutoti manager manager usafonere manager because manager ukamufonera achakudza chi price ende yo mari yaunayo manager wangu ambofa kaita se akaibvuma andowana saka ndezve isusu
pari pani pachedu kanu kedu sekuti Saka- takabva tese katika kudhara something chinhu chavhiringika iyo kuti undishowe labva undishowe bai kunondisungisa but iye akakonfirma kuti handikambosungise iwewe but ndada kuti ndafungidzira kuti iwowo pamwe polisi inoona kuti inini newe tinatsonzwanana pozisi like ndairamba kurifanda mari iyoyo ndicho mutima wangu da ndiri kurifanda mari kwaiwewe wakarifanda vanhu mari here vakabhadhara kuti vadaudzwana imweni iwo wakatoita profit chi nakatoita losi ndisailenkira padziro because ndiye akasviba ndine mafanzi akadisappointwa handoiza mangu ndikuibata ende izvi mubasa kwedu zviri zvagara zvinotoitika oiza mangu azviriko mangani mashows anopostponedwa ichinzi yazorongwa yazodaiso zviripo pachi then nemupurisa paakazondiona wacho akamundifonera pepe akabva nditoti atondibata ndati kuwe wakundisa mukati pakuta sei inati munhu wangu ndakatopedzerana naye ini nemunhu wangu takapedzerana pakuwirirana kuti ndichazomukavha iye ndachatonitopa mari totata show imwe yokwaziko manzizo but iye panguva yomupurisa uyu engasachitozinzwisise engakuzvita akuita basa rani rake ina ndikati ndokomblaya nepolisi ndakamupa tambo yake ndikapuwa pangu kuti achafonera complainant its like dherore hana kufonera complainant apa indiri mukati ndarara mangwana acho dzakuenda kumanheru upafonera complainant achimuti mangwana ngauye panapa na 7 its like uri kuzwa kunzi chiuya panapa na 7 iye ndobati ina nditotina budget yekuya ukoko like handina mission rekuya kuchi kumbari hataona ende igood answer yekumuratidza kuti uyu haasi kuti akutotaura kuti aiwa nyaya iya ine mumwe wangu bhowa ndakatese saka handina agenda yekuya kupolisi ukoko handaona but uyu angasikatoziva kuti inini ndakaswa mukati uchimenzi polisi aina kukomunikata nemuridzi wenyaya haina bhosi dei akakomunikata nemuridzi wenyaya aivaudza ipapo kuti aiwa bo tapedzerana like zvakangomudza tasvika kukoti ndakatoenda kuchikoro ke saka ndaida kunatsoona kuti mutemo wezimbabwe wakadhakwa here kana kuti munhu apiwa authority ndiakuabvisa chi but to my surprises aida kufamba neni kubva pamatapi akandisa cheni maoko ida kumakisa for what reason ndiro crime here ini right ko nyaya yakapa echimetro achitoti idocket refraud mumanzwisisa but docket rangu inini even ndikasvika kuna pipi wakabata docket iroro achinzi tava nenyaya zvandotoziva kuti prosecutor aingotaura ega kuti this is a civil case and aichi kupublic relations chi but kuti dii ndakarara 48 hours muchi muchitokisi chezimbabwe but ndomirira zimbabwe ndotoenda overseas kunopefuma ndakamirira zimbabwe kumafunctions enyika nyange papo pandoti handotombopuhwa mai ndotongozoti juti rangu 7 venyika ino kusapota chinhu anoziva but after zvese izvozvo ndodisrespect waka ndikamunhu zvako noti kane kana 5 olevels chete saka atone power rekundiita se rekundorarisa 48 hours mukati nekutanisha image yani because it is bad for my business andika kuti ansanikila akadefrauda munhu mamzwisisa although inini nemunhu napromoter tikatadza kunzwanana handoziva hapana anofanira kusungisa mumwe handoziva ende kunomhangara kupolisi hazviri kuti munhu akunomhangara kuti sanikila ngaasungwa ari pamwe anotobatsirwa kuti inini naye tiyananiswe handozwa mangu ende still ndakatomudza kuti kweiwowe wakuenda kupolisi inini wakatadza nei kuya kuzotaura nani nini iye atoti aiona ndakatotsiurwa neblazi yani yangu ende iko zvino zvatowesi because nezuro newspaper pandakatozvina newspaper ndipo ndakazoti sende atori mukati kutaura kupi uchipinzi mwe akatoshamisa kwaitoona nzasare ndatori mukati hanzi na iye alright makusena achizonzi na 7 ukasauya tikusungana iwewe akutserete nacho mupezi akuti uya complainant ndiye anga kutothreatena nepolisi pakaipo manzisa saka it's like pamwe pangu nemupfungwa dzangu andika ndikudzidze chiinini semwana wezimbabwe andika
Right? Sekunge inini ndiri kutonzi ndine problem. But kana authority yabva yatoita zviri wese kupfuura inini wacho. Anonzi adoenda kurebu ndiani? Ndopari kubva statement iro. Ndopari kubva statement. Right. Saka vanhu ngavasafe vakata se vakakota zvinhu seizvo. Right. Which means ona ngokota kamasika statement kwanga asingazive nyaya yacho yese. Ina ndifunge sekudaro. Because nyaya dzangu dzinozikanwa. Ukagoogle maishmetro. Ndiyo. Nyaya iyoyo yakatobuda zvechokwadi. Ende tarisaona kuti haina kunyorwa musaini kila akapfura yakanyorwa izvozvo. Ende mupurisa yeye ndiye akatotengesera nyaya yachi H-metro. Which means kuti ndiye futi engakanwa akatovaisa kuti muposition kuti pati kupinda naye mukoti anenge akaiswa cheni. Muchamutora chi? Mupicture akandiri mucheni. Zvino zvakazoramba kuti aiwa mirati haedu motikari tega. Ndotofamba ndakaiswa cheni. Futi tata haya motikari. Tasvika kukoti. Tukaenda pana prosecutor. Cheni ndakaiswa. Tasvika umama zvikanzi ko mupiseka cheni. Mwanza here. Mauya kuzoita sei? Polisi rakati tauya kuzo withdrawa nyaya. Wakaisa cheni mon. Hanzi nepolisi tauya kuzo withdrawa. Iwe. Konya iyi yetadza ku withdraw, right? Tomboti ku withdraw yacho zvanga zvaramba here kuti nyaya iyoyo iyi igare yangu withdraw iyo, right? Before instant ndaiswa 48 hours mukati. It's like nenda ready nekuda kuziva kuti aiwa pamwe mutemo weZimbabwe ndo wakadhakwa. Ndipo ndinoona kuti Zimbabwe mutemo wayo haingambonzi yakati wakadhakwa. But munhu akadhakwa munhu angopiwa chete pito, anozana gudu rikapiwa pito. Rinoita muzerereka wokuti ukona mwangu alright. It's like ndopanga toona kuti mwetype yemapolisi wakadaroka havana kirwe nesu maiza. Because haungati inini ndo represent ya Zimbabwe zvonoziva. Nenda ku UK, nenda ku South Africa. Right. Ubva watondisunga inini. Andanzwa kutondisunga nemhosva yekuti pamutemo handibvumidzwi kusungwa. Ndakatonzingana ndakaramba kubhadhara mari. Munhu otozoona kuti handikusipoke koti. Ende dare rinotondibvunza kuti iwewe uri kubvuma here kubhadhara mari yemunhu kana kuti. Ende ini hapana pandikaramba kubhadhara mari yemunhu kana munhu ada kurifandwa mari yani yake. Hapana chinombonetsa. Rezi. Pasisaka after ndadaro zvatsva withdraw nyaya ndozvatafambira. Then pipi papana akatotaridza kuti aconfused kuti alright, so what's the reason yekuti uyu ari mucheni? He's a celebrity ndomuziva. Ndokana chini uyu kana even pa Facebook ndomfollowa uyu ndomuziva. Saka imimi ndakuziva kuti cheni dzamukamisa idzi ndedzechi. Then it's like munhu aida tobuda. In fact kubva tichiri muroad atoti mapapi man ndaubuda ndata sei pazvanoda kunoita. Handozona. Saka haanozoda kuzoda kuziva zvakaita zvakawanda. Then ubva se ubangoita zvanzi aite kuita se handoyata vakuzodraw docket. Then totatika zvapera kabhu but apanze zvazanzi nemupurisa chindipa mari yemunhu. Manzo Polisi ndiyo yangada upiwa. Kono ende takampa yakakwana kwetoti yakashota kana 1 rand. But to my surprises inini na complainant ndichitori nebande reshow maize madana usvika baba anositsa mari kupi kana ude demfeso yaida mari yake chezvo atangosvika papoint yekuti angotaura kuti ndikuda mari hazvedhiri mwana tinozoda iso tozozviona apa ndikumbodoo mari yangu ndikabudisa pai. But it's like mfesuka uyu munhu enge atori it's like atonyara neka-action kaakamboitonga aita pakamboda nditi panenzi ndiuye kupolice pepe andanzwiza. Saka which means mari yangu otorwa nemupurisa vatoinodya ake. Akatora mari akatora $150 ende ini ndisisa mari akatopuwa Raslalo na General vanova manager vangu anomanzisa. Ende alright before
handikambode kuti ndikanganise brand rangu nekuda kweti mari tusingakwane tunenge twangoitwa madhiri yangu kuti handisparks angu runga akadhiri waiziya ndingoendawo since sparks ari wangu for a long time ende ndikakundikana futi I don't think kuti iwoka unofanira polisi tofana tigare pasi kunodzanzisanikile andidifrauda waiziya because nyango ndakufrauda but nyaya iyi kana yaya pamutemo neintelligence tofanira kuti yangu nepolisi aiwa nenyise civil case so ine motaurirana pamwe polisi ikatozopinda kana tatadza kuita se kuirirana I don't think kuti katadze kurifanda mari yakadaro ishoma nyange brand racho brand selling killer ihombe kudarika 150 even mari yatinoorati mari yebooking unokwanisa kubvunza manager wangu price yacho manager mari yebooking mari 1500 local sure kuita zvekunyepa saka ngakadzika ngoitisawo munhu kwangomira ndiyakusvitsa seshamwari yangu zvemurudo ende iye hake akatondudza chokwadi kuti sorry paipai kuenda kupaipai is like ndakachinetswa ne$100 ngechidiwa nemandimba unzwisisa like something like that antonzwisisa but then after futi iye avaudza kuti sanenkila wacho ati zvakati ivo havana zombodawo zombobuta se bodze kuti understand kuti uyu brand toshanda naro tichatoda futi kuti mangwanaka tihayane futi nemunhu upi titozita mandimba ikoko unzwisisa saka it's like uyu munhu akatora kodzero semukana ndobana anoziva the whole police station yatotaura kuti munhu anonzi mushoriwa unzwisisa ndeyo pamatapi is a sergeant maiza ane mastyle ameno pamwe nyembe dzake ndo dzinomupa kuti abva aite nge mutemo wezimbabwe ndiwo kumba kwavo because no one is above the law andoziva ende hapana kuti anonzi ari below unomboziva kuti munhu wese ane right yake munhu wese apana mhaka yake ngaatongwe ini ndikapana mhaka ndikasungwa ndoandastenda kuti ndasungirwa mhaka but ko iyo isiri mhaka yaisi mhaka mwangu kupanana mari kubasa kwedu nekutadza kunzwana nekubhiricha zvatikawirirana haibva yaita fraud zvaitodaruka kana ana jampiriza vagara chimunzi vabhiriya kana ana kilati ana wingi vacho kuti anozati kuti hapana artist asati ambotadza kuatinda shu pamwe pacho without any good reason what more uyu andaiti uudza kuti asha ina ndisikuuya because waita zvakati nezvakati nezvakati pane zvatikawirirana izvi neizvo seiwo ukataura kunge pamwe utochema kuti hauna mari ndizone postara wakabudisa ritorina nemaartist mamwe sazviroti wakatondivhara ininika handoziva saka handitadze kutaura kuti aiwa dhiri rewarida kuisa ndiwe ende hazvisungise hazviitana sei chakatosungise kuramba kuzopa munhu mari yake pamwe yari kuti chinipo mari yani upishi ndakati mari iyoyo hapana pane mbobhadhara bheki because iye hanomborifanda anyone mari ingabhadhara chi mavhanza angouya saka zvaitokufanira kungoenderana nereputation yangu yavanga vauraya because vakagadzira posta ravo ndiwo ivo remember ende vakatadza kumitana nemaagreements ndivo ivo kusvika papoint kuti mukoma wemunhu iye akazoti silent sorry mupana wangu angasingaziye right unzisa because mfesi ye mukoma wake ari kujoza akamboshanda naimanager kabhidha mfesi wangu sasa yakayamka kumukorekta kuti handaonakirwa nenyaya ndaverenga mupepa then pana akati handambopurisa macharges I was surprised kuti sanikila atori mukati ndosaka ndazoti saka mari chimene andita se ndiuye pasina izvozvo uye akasikazombopa akamboita se akangouya aingoita business rani aipapo ndapaona I think pakabhaizika because mazira andoita inini kana muchinge matadza kuwira kana pakakweretana polisi inongokudza kuti iwo uchabhadhara rini wotaura kuti no pamwedzi ndokwanisa kuwana $50 this next month $50 ndo mazira andoita exactly saka that's why patikati takuenda koti mari yacho yandainzi ndasungirwa yakabva yauya yakakwana zvinoreva kuti nyange dai takanzi endei kusipo tisikakuende tabva tangomutambidza maoko mani make even mamanagers kana machivesa chiona kuti uyu apawa mari yani yake anomaziva kuti pamwe pacho hatikadi izvo zvinonetsa handikadi kutambisirwa precious time yangu
ndichiita zvinhu zviri productive kuti ndinzi ndasungwa handisi munhu asina basa nditori nebasa rangu ende basa rangu rinorikwa kuti ndigare ndiri busy I need to focus anonzisa ende basa saka handa kuisika muchitoks 48 hours saka ipapa abakusipora ipapa pabuda macheni naona mane song inonzi macheni ndikuona mutara nyaya dzemacheni right let me tell you something before this one tinongodzokera kumashure futi todzokera paipa panakanzi sanikila aura yachi auraya munhu yaman unomboziva kuti ndakaenda kurimandi 9 days kurimandi chii chazoitika paipa mukoma wangu ngatiti ndo pandakatanga kuziva kuti upenyu mutoro paipa kuzoona kuti pandanzanzi kujeri kwakazara vanhu vasina mhosva ndaitoti bhozi ina asana mboenda kujeri asana mbopinda mukoti rekodi rangu rinotaura but the only time andikanzi silent killer ndaenda kurimandi it was nyaya yandisina kuti yangasiri mhosva yangu yoga but nekuda kwangoti chete vanhu vekodzero vekutora kodzero semukana even mawitness ingari panzvimbo akataura kuti maya imi silent killer yanga asiri atema munhu silent killer was the last person futi kutozoona munhu atemwa anomanzwisisa zvinotaura navanhu vanga vari panzvimbo vaona nemaswani avo but zvakanzi alright vari kunyorwa mastatement handiwanzwa manje hanzi aiwa mastatements avo tikumanyora kukoti ndopachazopiwa mukana oita se but wena koti iyo pachezvayoka inoverenga dhoketi ravo ranyorwa nemupurisa handika first dzatsona kuti ndakangoti ndichisvika ndakangonzi alright complainant haana kuuya hanzi ari muintensive care unzwa here hanzi haana kuuya kuno kubhoza ari muintensive care handisati ndamurova number 2 haana kukwara zvekunzi anonzi ari muintensive care bcause munhu yeye musi wacho akatoita robari ani munhu wakatobira futi kumbari musi wacho uyoyo andikatiswa kurimandi you know that hauziye ende haungambofungidzire kuti silent killer ndo zvaatoitwa apapo nanhasi kuna mwana unotofungidzira kuti ndakapara mhosva ipi but why complainant anobva azomboapiya kukoti which means kuti zvavaida ndezvekuti vatanishe image yangu hanomaiza mwangu ndimbopfidze ende vakabudirira ndakati handandesi murimandi ende handifunga kuti kurimandi ndinokuenda ndichitsvagei ndaita sei pakuzoita seiko inini kurimandi ndopara mhosva inoinisa munhu kujeri here inini uchakokurwa mundandi wangu asati maoko angu asati amborova munhu asati ndambosumudza banga asati alright asati ndambobira munhu nyangwe nyangwe kuti wadonza $10 yako yoga then inini ndatase ndanoitsika ndandainonga asati ndambodaro ndosaka ndotaura kuti up to 33 years ndakazoenda kujeri kutori kujeri kuenda kurimandi kwandiri bcause hapana pandaifanira kumbuti ndinzisaini ndazoenda kurimandi asi dai ndakapara mhosva handaikomplaina kadawakapara mhosva usiri panapo ende una macheni ndakatoimba I think ndakareleasa January this year its like ngatiti zvandoimba pamaiki zvinhu zvandofesa macheni yakada kufanana ukateerera song yono unotogara toti pamwe kasi ndo yaari kuimbira situation iyi yake iyi yemusuno maya yemusuno iyi patori nesong inonzi police them dead and them don't know satomboikanda instrument iyo song iyoyo usaise instrument wakuuza handa instrument yawo racho but unokwanisa kuplayawo just a little bit yesong iyoyo yakanzi police no nditsvaga nani chichimwe chiri nani sepende yacho vati vapende vari kuzenge tsingapenge mujenge emani uza sister chipo madinga sati verenge ndikande mpepa baba kuzenge tsingapenge lighters lighters in the air tambukira kuchechi nasi titorimo kamsinago ndisikumbofilapo ndaitongofunga ndiri kusiyaso amenonondisika unge inaso
akwanise kunotora mufaro wanawo ashandisa makaro avanawo nekuda kwegriti nemukavo vaudze kuti flegi yepolisi asane flegi yezvinyawo pamwe pacho amutorerewo simba ranyaro I don't believe I'm kupula. Adzi flag yepolisi asana. Isakapa speaker no. vari kuzenge tisingapenge mujenge Anonga chinzo. Eman. Uza sister chipo madinga sati verenge ndikande mpepa baba kuzenge Flag tisingapenge yepolisi asana echiguri. lighters lighters in the air tambukira kuchechi nasi titorimo kamsinako handisi kumbofilabo ndaitongofunga ndiri kusiyaso amenonondisika unge inaso akwanise kunotora mufaro wanawo ashandisa makaro avanawo nekuda kwegriti nemukavo vaudze kuti flegi yepolisi asane flegi yezvinyawo pamwe pacho amutorerewo simba ranyaro hamungashandise makaro pamwe chete nekwabvisa ofisi yamunayo kugara pachigaro paita vanhu vanora vakamagwaro no one is above the law zvichireva kuti ukafamba so I see what I saw them dead and they don't know vakafa vanozvanoziva havana chaona ivo ndo vafa but havasi kuziziva like now vaiabhisa chi vatofa and havasi kuzviziva havasi kuziziva ipapo apa havasi kutoziva toti kune vamwe vakabatikana nekunzwa kuti inini ndiri kuti zimbabwe inoenda kuchi saka ndaiziva kuti ndikataura izvozvo ka ndaiziva kuti someone ndichagrebha attention yasomeone waiziva and pachitsvagwa way kuti batsirana nayo okay that's why ndaexplaina mhosva yese pachena maiziva and kunzi you dead and you don't know ivo vaitoita pavaita yese ikai vainakirwa and vatoti vakahwina and vakatodya handiziva kuti nemari yacho takatovasira but vachitoti vakahwina kaona and nepazvikaitika nekusvika muzuva ranhasi zvototange pamwe iprofiti yavo yavakatongodyawo ini vakatondiwachisa neweya vandase but they don't know kutoti ndo pavafira papi because isusu hatisi kuzomborelaxa kana kutadza kutaura nezvenyaya yakatanga ipi iyo iyi kuti ipindirwe nevamwe vanokwanisa kusungawo ivavo ini handikwanisa kuenda papolisi kava kunomhangarira ofisa iyeye ini alright kufunga kwako hapana munhu anokwanisa kuzviita alright wese victim weizvozvo amupedzera akutotyana kutoenda papolisi pacho futi anoziva tichitofoswa kuti tikasangana navo vanototiposa kutoti chimotenga dringi futi munhu iyeye bcause ari kuti ndonongo kuita futi zvimwe zvakakatonge zvipi ndona kuita zvezviya plus isusu ine ndiri munhu wekutoti pamwe pachoka netaipe vanhu ivavo ndatozoona kuti kana ndikatoda kutotange pamwe ndikudaonesana naye angopedzera atozokubata ubva ngokuti madrugs aya bcause vanenge vanawo madrugs ndo vanenge vatori navo ivo ndonotobatirwa madrugs ane munhu mumwe aanawo iye mupurisa unomboziva obva ngokuti aendakwa anenge atonzi andiwachisa weze saka ndataura taiwa musatore kodzero semukana kana uchishandisa mukana zichi kana kutaura mhosva senyaya kutaura nyaya semhosva nziziva kana kuona flag yepolisi sezvigori right hauite zvaunoda nezrp bcause nyika ino itori neutungamiri wanzisa ende unoona kusoresa utungamiri hwenyika nekuisa kodzero maoko mani mako saka isu techingochema nekutoti torerai vanhu vakadaro kodzero bcause havana kukodzera kunge vari pamaposition yayo wanzisa bcause polisi inofanira kusevha nekuprotecta inofanira kufila safe pane polisi but like ndakutotya kutopuhwa kana mhosva isiri yangu nepolisi ende zvandaita panapa zvandataura apa kune vanofungidzira kuti ino handisi kutya bcause handipane mhosva maiziva apa munhu akanonzwai
ka commercial break katomborwa macheni and then tochizoka nedzimwe nyaya dziri light bozi gwere yakagumbuka takukruza Aiwa, mu180 Antadzi. wakambotadzi gumbuka wabva idzodzo Antadzi. gwere yakagumbuka irete kumacheni kasonga yakapoza isati yarova ngwere this song ka ndo song yekuti paipa mamuchiti upenyu ndakaona kuti upenyu mutoro zveshuwa song iyi I think vanhu obva vanorelata nayo vakaiterera Yeah. iri paalbum ripi ndo Haisi album. ingori song Masingles it's an inonzi ghetto gospel ghetto gospel collection. collection Yeah. Masingles there. Like kana ndisina album ndikubudisa kana EP ka. Ndichingozoti anytime ndona kuti nhasi ndatoone rimwe EP re kuti ndawedzera pamwe manhamba pa ghetto gospel EP rangu because ndicharishanda kusvikira hamene kusvika rini. alright Saka mukanzwa ndichitinzi sanekilani masong manyowani especially masong akatonge aya maghetto gospel EP rakatanga kubuda ngatiti rakatanga kubuda kubva mucovid EP iroro ende aripere because toramba chikuita se tikagaragara tikabudisa amazing rane mangani izvezvo I think inenge yasonga yechi 22 papa ghetto gospel EP chimborirova timbonzwa kuti how far instrument okay munoripindira remusepente alaitaza man kufu demfino yeah sparks let the peace reign for all mankind. Tell daddy war and the crime. Jail time, it a waste time. I'll be just flying up, step up in a life, pan the front liner. Search them, can't find. Iyo ndiyo nguve kutukare wa decide. Marakati chengeta, ningakati guide. Clean up yo, garaka zitaida. Never be the bad minder. Panchenge ndichigrinda sarudza nzira yako gara wa decide everything good my future brighter aiwa anditye firefighter nekuti ndine simba raOlmighty tenge tichiyimba all night apa takapfeka white ameno vangachida fight taudza kuti ona iyo height isusu tiri maheavyweight ndisu masoja emuami asingazorove dhami wanzwa here mupana wami inini igama lami ngiro vanonditi ngirozi isusu hatigonodzvanya pozi fako kationa tichiita zvemashozi vanonditi ngirozi isusu hatigonodzvanya pozi farika kationa tichiita zvemashozi ndoruma kunge pitbull kuruma ndoloka majozi them shoulda know we roll we go apa we rise we will never fall lose hope we hope and pray all the way. I just wanna say it's nice to be here. Zvakanaka kwepano handina kana fiye vanhu vane nyorotsiye vanhu vaziziye Jehovha ndiye iye hakuna mumwe anenge iye handirwe nebanga nespiye handisi Shakespeare demoni disappear never come back here everything clear handina kana fiye kana vakanzwa kuti nini ndiri kukwata vadza vakaona asiri iye maoko mamwari ndirushiye asi inini I'm not afraid zvakataurwa muwedhi ndobude kunge zuva makuseni dzinosara dzichikwana 10
handibvume kurova U10 ndanyora namba iri ndine peini ndanyora namba iri ndine peini handina kunyora nepeni no pain no gain hansati ndakupenga breni andiudze zvekuroeswa nemeni ndobuda ngezuva rekuseni dzosere dzichiteni chiona ndarembedza mache afamba ndarembedza mache afamba ndakarembedza macheni andibvume kurova U10 haiwa ndadambura macheni ndofamba ndarembedza macheni ndofamba ndarembedza macheni handirove U10 saka ndadambura macheni ndakuda kukontina nejeni miziki inorira mumavheini mutsinga makumanya mumavheini isusu hatipenge breni vari mberi nevhangeri togara tiri mberi tozokwara ndakarembedza macheni munoona chii handi muna manager ka manager Yeah, man. inda manager wangu manapa mudiro anoita song iyi mudiro anoita ka Yeah, man. iri kuma 7 minutes anozwa ne time kwaona yatanga ka obva unoziva kuti ndobuda kungezuva makuseni ndobuda kungezuva makuseni dzinosara dzichikwana 10 handibvume kurova U10 ndanyora namba iri ndine peini ndanyora namba iri ndine peini handina kunyora nepeni Saka no pain no gain nengochikwara negraph choisa obvaona no pain no gain saka manamba ane depth especially vanhu yanenge vachanzi zimdanzo music isina message animona unoona kuti no message iripo animona asi kuti munhu nenguva wangogara wangozviti no I don't want to listen to zimdanzo ndoda kuteerera plus yote kanje kuti vanhu vanoshora zimdanzo ukafitesa vanhu vavo havateereri zimdanzo bozi vanongoshora just kungoshora vasina chavanzwa about zimdanzo ukazotora time yako ukatanga kuteerera zimdanzo auishore tenge namba rinenge chinzi vanocheka dzafa hanzi dzega dzinenge dzafa vanomira dzasafa but jehovha ndiye omega naalpha alright kucup clash indakaona ngecup clash yayo yakaitirwa kuStar FM for you bozi ukwatangu it's like vanhu vari ready kunotaura ka pamberi pevanhu ka zvavasingakwanisi kuita sei kuita kana makazvionera mega kuti kuCity Sports hakunoitwa clash handika but ini ndauya kuchi clash that's why pandikaona kuti panapa takatopita kutozopefoma ka usiku hwese ka munhu asati auya tichiti munhu achava chi kuclash that's why I think ndakata almost 20 minutes kusvika ndatonatsonautayo clash vanoityawo vanhu kungotaurwawo zvavo zvepi pane vanhu padenga vari ready dei kunzi zvavanotaura nemuromo wavo vanozvimiririra ndo panguva yavafanira kuti vangozvimiririra ipapo but you can see kuti vakatomira kuti ndinge ndapedza kuti asi ndidziruke pastage ndiende takanzi aiwa dzoka nechaonga akati aiwa ina ndoita zvinhu zvandabhadharirwa nezvinhu zvandauyira ndoira purpose handichangoziri munhu kuti it's like handisi kutsvaga mbiri handonzisa handitikwanise pano pandisiri handonzwa that's why ndichiti inini ndoita zvinhu zvandabhadharirwa mari like ndandabhadharirwa mari kuti ndiclashe and mafanza angu engauya uku aiuya kuhondo that's why mafanza angu chacho enga ari muchiki kupfuura vanhu vese handonzwa mafanza nyanga apfeka camouflage right nemaposta kana vari maposta yanga akasumudzwa mulingi man big up ngwere vese vanosimbisa ngwere vekukufu aiwa big up unoself I know kuti hamudineni pamwe pacho munotombosiyawo vamwe vanhu vachita se vachitotisaiza vachiita sei but ndonakirwa nepese pamunoota se pamunojamuka pamunopinda muspirit yakadaro like pepa vanhu vakateya mhepo masikarura musi uyauya because it's like vangari inonzi seconds from disaster yakaitika pepa waiziya advise kwaizonakidza waiziya kwainakidza ende maizvirangarira izvozvo that's why ndiri well prepared haipapa handi neberi mama yakuhondo ndine ndakagadzirira nyangwe depakatoita vaida kuitenga
kana song yamaka mchipina naenda katona kuti hangwere yagumbuka song yekutanga katazana hangwere yagumbuka yakagumbuka. Yeah man, remember that I'm the angel of four. Remember also ndaka ini ndomboudza vanoti kuna mwana anochindite wakapinda nesong nonzi ndakaloka mastreets nonati maya song nonzi ndakaloka mastreets ndakaimba ndakucelebrata victory. Ini song yakandipinza pamhepi yanzi bad like I ende yenge iri reply yoda nditize hondo ndine chii munhu muchii man angamduwe yesaya ende yenge iri reply padhisi yangu yenge ndaisipowo madhizi yayo nemanapana ainzi vana Brendan chichi noza timu indidhisa kudhara then reply ndikazorowa inini ndo yakazoita iti ikabva song yakandipinza muchino. So vanhu ngavatoziva kuti chinonzi clash tinenge tichifidha silent killer strength ende tichipa silent killer mukana wekuti vanhu vazive kuti uyu munhu ari dangerous. ndakambonzwa tsitsi ndaona imwe clash yakaita nemupana uchitumbidza so alright mupana wenyu wayo wekutaurisa ndakazonzwa tsitsi akabva akeswa wandazviona mupana wena nhasi akustrugula nemusic yake Mad Viper akasvika paposition yekuti ase yekuzobuda yekurwa clip rake achirohwa navanhu achinzwa pamaputi. I never liked it but somehow akakeswa aiwa akakeswa anhu kuchiberi because kuna vanhu vakableswa hanzi usabate vaya vanonzi vari the anointed ones the appointed onzisa siya tichinetsana tega pachedu zvedu yedu like blot I can understand kuti ngati kuti iraiva yedu evasinzwa ndiyera tikanzi taraiza muzvinhu takatosimukira panguva imwe ipi ende wakatarisa even pastage redeem andini most of masongs edu mahits edu maridhima tetakatopinda tese handaona saka ndonataura kuti mumwe wangu wekuligi kwangu handawanzwisisa hatingati isusu pakati pangu naye hatingati pane ari kutsvaga mbiri nemumwe kusatonzwanana kwekutoti kubva kudhara tese tiri mabhuru hapana bhuru rinotongwa nerimwe bhuru iro richitaura kuti ini ndiri mukuru handaona dzasochiona kuti most of the times kana kutori kuredhiyo tinotonhongana toringana tangonyange anyway alright tonatoti mustriti chaimo patasangana hazvinonoke kutangana kutongota se kunhongana waiziva but kune vaya vanofungidzira kuti vachangodhisa anyone nemunhu hausiri musame level naye chenjera kuti unozomaimbira kumba kwenyu alright kumba kwenyu wakambotadza kuimba kumba kwenyu because kumba kwenyu vanhu vachitonzwa vanhu vanorira handiya saka iwewe handifunga kuti kumba kwenyu ungazodie kunzonzwikwe wewe watuka saininkira chenjera kuti uchadzingwa kumba kwenyu hausiri weporiji makuseni because unochisa wakura wakutota wondonekirozi uda kuita sei uda kutisa pachii ukazotyorwa nevanhu vabereki vako ndanopinda expense yekuzokurapisa handawadzisa saka pamwe pacho udze vechidiki ngavaziye mizera yavo zvoto izvi zvine muzera baba zvine muzera musapfunga kuti munongobva kwamatoba kunonono ndime muchifudza mbudzi makutouya muchogara pachoto chemadhare hereni pakuti aseiku hamupfe makambotonzi panyama yagoshwa manzi takutotanga kutopa vanhu vanga vari kumafuro nyanga vari vanga imbudzi yando vanoifudza but kana isu tisipaitora watoziva mbudzi yacho saka ko ndaiteerera song yainzanzi handina kurira zvigubhu zvaita zvichiti kundu ichokwadi I'm not part of zimdanso inini ndiri one anorepresenta the dancehall movement, the real original dancehall. When you talk about dancehall, we talk about culture takadopta kubva kuJamaica. Yemani that's why ndakati kuti inini kuma kuzvigubhu andiko andabva number 1 kachi ikoko saka zvakatonzi zimdanso yapera. I think vari kuedza kutaura kuti zimdanso yaya yakamanipulatwa paipaya ndo inonzi yapera, because dancehall music and reggae music forever, even before me, even after me, dancehall music icha exist kusvika Jesu achadzoka pane dancehall iripo panapa panyika.
chirowa dancehall reggae music haina kwainoita se kwainoenda ingatopere ihipi yekuhopo waizamu wangu ende yagara ona kuti hip hop yagara hayo from day one kubangu I think hip hop yange totine impact ndeyaimbonana Beijing na Tupac wanzisa nanhasi hapana munhu ane influence wehip hop mode like Big na Tupac iko zvino kuna Kendrick but uri kumboonere gap riripo kubva pageneration yanana Tupac kusvika pazuva yaKendrick andanzwa that is my legends zvaro tese so many were called but only few were chosen hasi munhu wese akaimba kudhara anokwanisa kurecognizwa muzuva ranhasi nyanga vanhu vatikapinda nawo muindustry vamwe vacho vakawanda vakakanganwikwa vanozi but patakapinda tiripo tese saka chiziva kuti hazvifanani handoiziva and dancehall music haina kwainoenda boys even ini nhasi ndo dancehall haifi yakatongwa nemasaladi nyange ini ndisipo handisiri ndakatata kuti ini dancehall kuti isusu hatitongwe nemasaladi ende nyika ino haitongwe nemasaladi kana kuti nemakawadi wanzisa mai ende inotovakwa nevene vanhu vechi isusu hatizombopi takazosiya nyika yenyu dzaenda nemasaladi inotengeswa totengeswa nemasaladi vanotadzani totosvika tatogara nengochani munomu unomboziva here nyika yakanzi yakutongwa nemasaladi pastaira yedu isusu wanzisa isusu tinotedzera reggae culture nedance culture ndisingatorasike muzimbabwe yakaita independence ndati munhu akageresa moment right saka right zvinofanira kutokuudza something seanga siri Michael Jackson aitonge nemasaladi right remember this as an African as black people handiwanzwa tokochesa inonzi black supremacy handika manzwisisa like my legends edu haumbunzwi chitaura kuti hanzi Ibrahim Lincoln kana kuti ani hanza tototaura isusu hatauri Mussolini kana Hitler isu tototi vanga vane utsinyu ana Hitler because ndo they are the colonizers handikunzwa here we all know kuti isusu pablacks handika zvapana nekuamerica vanga vachema racist handika hanzi inonzi black lives matters ende isusu semablacks tinokoshesa culture yedu isusu handiwanzwa here tichipiga madhara edu isusu kusvika palevel yekuti nyika haifi yakatongwa nemasaladi ende Zimbabwe haifi yakata colony kana kuti yazopatengeswa tapawa mapoloni ekutengesa Zimbabwe no hatisi isusu generation yacho maiziva isusu titori proud nyika yedu ende hatimbopi takaswicha kana kunonzi tableacha tisoona takaenda kuUK tikadzoka tadi kutiza tadi kubva tatiza tatoti ndomukana wacho ndakutonoshanda basa rekugeza chemberi maya legacy yangu iri muZimbabwe and I always love Zimbabwe. I always salute Zimbabwe. And Zimbabwe inotongwa na baba vangu and baba vangu I think ndakatedzera matongero right kusarudzwa kwakatona na baba vedu isusu kubva kutungamiri kusvika kulife yatorarama nemakuriro atakaita weze mwangu izvozvo ikaucha ndichachengetedza even kumwana wangu ndichatomudzidzisawo izvozvo kuti pavanawo vake weze vanga vachiziva zvinhu ndikutaura zvipi izvizvi kuti nyika haitongwe nemasaladi inotengeswa tirimo munomu nyika ineyi ikapinda wangu unzati vapana mageneration timotaza kuti vapana ma2K they're able kutengesa naimba yakashandikwa for 8 years but inini handisi type yekutengesa imba yandikasirwa nababa wangu wanzisa ende mwana wangu ndotomudzidzisa kuti anofanira kuti hadi kuti asvike palevel kuti haafanira kuzomboita nyangwe akanzi vazomupfurira nyangwe akanzi aofwa anachunguziva kuti isini haritengeswe chigai chako ndechekutoti iwo panguva yako richengetedze chitowedzera masini kuti wauchasiyawo futi yeye anofanira kusiyira futi achitese ndozvandikuzwa nababa wangu ende pazvinhu zvandakasirwa nababa wangu handa chandatengesa chekutanga ndakasirwa land yanguwo yandakainireta kuna baba wangu ende inini handisi kudadhirira handadhirira ndikuita pachi
Lendi ndakaudzoti ilegacy yedu. Ndakatozonzi inini nyangwe katonzi after inini mwana wangu ndochinowancha tiponomsira chitanjepo. Saka kana nyika ikanzi ane masalad chinjere kuti isusu nezvatakasirwa zvacho zvichatengeswa. Nezvedu zvatinazvo takasirwa zvotengeswa. Nezvedu zvatakasinza futi zvedu. Saka nyika haitongwe nemasalad. Ife yakatongwa. Isusu hatitongwe nemasalad. Itori ideology. Imimi futi amutongwe nemasalad. Isusu futi. Kwete imimi chete. Na urati kana ivavo avatongwe nemasalad. Azviti. Panguva yoyo tita kutunzi zvini kana masalad ndo akupuwa pawa. Isusu tosarudza kuti taakuita edu makawadi. Ko pamakati isusu takatyora mabhanditi pane munati anzi hakumboyo kolabho herere mabhanditi nengwere timboona ndiani anotyorwa. Kutyoro ndiko kutyora ana here chete. Kutyoro kutori kutyoro chinotodzidzwa nomuziya. Hakusi kutyoro kunotasi kungotyorana chete ana. Inini pamwe pacho musade kundi zvinyaya inasoda zvinyaya zina basa. Isusu takatyora mabhanditi. Isusu hatitongwe saka inini pastatement esana chataura mazipo zangu. Ini handichade kuti ndinganzi ndikati ndataura statement rangu ndinanzi saka muchadai sona aiwa hapana zvatichaita. Zvachangoita tichangoramba tichingotyora vanhu panhonge yakatyoka chete nekugarisa pasi pana vasikasimuka vachitaura patinotaura. Make sure kuti ibasa rangu rekuti baba gare pasi. Hati iwe hauna chaunotaura isu takateerera. Isu ndisingatotaurai iwe wakateerera. Saka isusu zvokuti after tatyora mabhanditi after taramba kutongwa nemasalad. Handaza mangu hatina zvimwe zvatichada kuita se toda tangu tivangoziva kuti tazviramba ende hazvife zvakabvumwa. Maiza mwangu nyangwe mimi kanzi mabvuma mese isusu hatisi kuzofa takata se. Imi makasiya matovaudza shiti. Isusu takatoseta vaudza vana hiti. Ende tamirira kuti vabudise hiti. The only defense yavo apa kapa ndiye kubudisa hiti. Ndakatota no collab I think teta kuti wapa hiti. Asi tenda kuona kuti ndiana anopesana nebiti. Anopesana nebiti munhu agara ari kupesana nemahiti. I think ino last one pamasalad. Pane namba randakasangana naro rinenge remasalad like tange 50 cent like contra killing. Rakamira sei wangu zvavana panoita kuti hatitongwe nemasalad itawo chitisechera handiya contra killing pepa inini I think ndaida kuratidza ability handaziya ina aniwo muZimbabwe mune maripas akawanda but vanospita mabhazi it's one or two handanzisa mwangu pepa ndakada ngokupanchira iwo kamusambo kenyu maiziya kuti ndikuratidzei kuti nyangwe nekumba kwenyu chinotonga zvaitaura zvoti anza zana yangotonge Zimbabwe chenjera topa uchasvika udenga uchasvika zanu iriko futi bo chakasungwa pasi chakasungwa nekudenga raipenga tiri pano pasi muchangopenga futi tiri kudenga hanomboziya. Saka mukagara makazvibatisa mahana dzenyu inini big up andabvira ndoita mupostori but you know zvandakaita ndakaimba beat remapostori wepa ZCC yekugoko ini yangu inonzi ZCC yangu inechinziziva chikwata chako handiya then ndikaisa nemusambo waLeonard Dembo one of the greatest ndagadzira namba rinonzi musha rudziyu usarire ngwere yemani papa is like ndaikuratidza mapowers ende waleti zvandokwanisa kuita hatisingangotauri kuti ndokwanisa kuda iso iye anoti muziki rudzii iya yeZCC handizivi kuti munoiti ichii but I don't care kuti muchaiti chii but ini I think ndakati anonzi voice pan ndakasa voice yangu pachi ndakagadzira hit song anonziza ndakaremixa song yesungura pabeat rekuZCC anonziza fusion ndasana newe kuti anada kuremixa song
vanemba makavha ina ndiimbe kavha baba because nditoriwo bhuku usingati ujajwe nemakavha saka kavha nditoide because kavha ndiyo yakatoti ndijajwe zvisiri izvo saka chese chinonzi kavha ndosa ndichidoka ndiri pachena ndakambooniwa kunge mhanzo iri pachena weza mwangu kubude wange zuda riri pachena wangu chichinovanda muzuda kufunga kwenyu mimi zuda ringatozonakidze kana zuva rapakati pakuti vanenge vari kumusoro kana vari merikopta anoatozorakureflecta kupa padhaza but nothing chinokwanisa kuhwanda chiri muzuda handikwanisa kuhwanda kuseri kwechigunwe ndikatohwanda tadeso ndinda kutodzidzira kupenga antonzisa kaserepe inini I can sing at anything mosquito yakatokwanisa kundipa beautiful noise kutoimba as a versatile artist but amuchinje DNA yangu that's why I always stand panotaura nyaya yekunzi reggae nedancehall because ndo music yandoita se yando represent ndo culture yangu ende kuimba mabeats matrap asiri izvo zvinonditi nditenge pamwe neniwo ndiri kuda kunge ndiriita hip hop aiwa ndedangopedzera vanhu chete kuratidzira kuti aiwa isusuka hakuna musaradha anoachipa bhiti reduka obva tonzi aiuraya sezvezve aiwa havazvigoni ende makati handi yekusaifa I can kill any rapper. Who do you think was the king of rap music in Zimbabwe? In Zimbabwe? Manage, the king of rap. In Zimbabwe. Ukaona nachitofuna takati usataure wako waunoziva unoda taura anonzi nevanhu maya musadaro right alright ndikatorespect kuti uchika maskiri kuti tepe uri kutaura iyi ndoda iri vari 3010 pauholi neugoli kana pamonopoly kana pakuta sei inini andaripa especially the modern generation vana JT avana more pabit rake naiye ari apa then I will show him how to spit how to spit bad vapana vangu kana usingarwadziwe unonipa respect yangu like mupana wamataura uyu Holy 10 mambo emasaladi akataura one kuti senikila aya madhara andanzisa ende zviripo chandopfara ndechekuti akataura ari iye anzisa mwangu kuti akataura zvaakazodiscover kuti aya mawana aya boys ende for you ndakana mune nharo torei marepa enyu momaisa line apa anowanza nemabhitsi avo emaep avo ivo anzisa baba ndobva ine dangovadzidzisa kuti unospita sei vanenge vauya kuchikoro handiwanzisa mwangu ivo ngavaimba vakanyora kudhara but ini nechiimba ipapo aukufunga ipapo ndichivatsaridza kuti how do you spit the bars chichinonzi how to punch the lines harder handiwanzisa because ndiri fada waiza mwangu like kungoti sezvanangu kuzoti dancehall music nereggae music hakuna music ichakunda music iyoyo pasi pezuva panapa because hip hop masongo anomiswa nehip hop pagore as an industry nanobuda nedancehall you can see kuti dancehall aiwa tiri mapere ava ihuku saka tinotozotidya pachristmas nesalad one salad abatadada hipo yekuhopo hanzi new yekuyoko yeman kana tikire kutoko chibva waisati contra killing nambero riri paalbum riri kubuda aripo alright ngori rakazumira but riri part of album because ringe riri paplan pathe ngatiti the chitanga gore tinogadzira schedule baba zvinhu zvatira kuita pagore iroro andaiziva taitoziva kuti tiri kufanira kubudisa album andaiziva mwangu this year and according to the plans andaiziva tasvika kapaipai pekuti zuva racho rakutosvika 21 which means kuti zvezvakatonyorwa kunzi muna April tichabudisa single rakadai so muna July musi wakati tobudisa single rakadai so zviri zvekupromota album saka Contra Killing is part of the album but I see song yepa album asi tichiplayed iyoyo Contra Killing album rema tracks mangani 18 tracks which means kuti tine basa hombe ratinaro zandirechi asi rekupedzisa masongo ndeyekuti tizive kuti topika
the right ones because aripo akawanda pane mangani so far isu atinawo mulibrary medu I think takuma 87 yeah mulibrary. Alright. So it's like tichiri kukoshana pane it's like pane hondo yekusarudza nemanagement exactly and patotozvita tisati management chete tine vamwewo business partners edu nevamwe vatinongobatsirana navo vatinowirana navo muindustry tese musi weFriday titonemwe listening session yedu isusu mbari tiripo nemafare edu inatinotase nevamwe vatinongorespectanawo navo but vari vamwe vedu vatinototi vakatotudza something tinotodawo brains avo kuti vatiudze kuti toita sei amazing titewo kavamwe titewo mwenyu isusu kwete zvekunyepa in fact I think inini ndichadawo nhasi tichagadzira TikTok account yanga imwe inenge ichinzi chikoro maziya I think futi tikagadzira something chakadaro pamwe negroup repa WhatsApp anga inangu mazoni ndikuita zvetelegram kwete WhatsApp maziya like zvese izvozvo izvi tichizvinyora mugroup whatever chatuda tase chatoda kuonesana chatase zvichiita se saka ngatingoti imimi automatically tatonakirwa kuti mutoda kutokwana pa isusu saka takwana pa isusu aiwa mutokwana mukabineti and alright munhu wese anenge achida kukwana pa isusu ada kwana inonzi top fan badge redu unongogona kungosenda kana message futi kana kukomenda paFacebook papost yepicture ratichaisa apa ubva kunyora kuti isusu wese achanyora kuti isusu zvikira kuti ari kudowo kuenda nechitima chedu isusu because isusu chitima hachisi chekubesu but chinonzi isusu vana anesu pabasa redu tiri mashefu saka Jesu nesu tiri mashefu and contract killing muvile contract killing. This is contract killing. Tell him me no snitch witch. And this type of niggas get a snitchy. Vanenga chita hang around kuita kunge mabichi ukaona mrume wesaneta bleach kwandiri akafana nemuchichi tabia atomboideka mcity ndo vatinotora mabanditi vetotakaenda kujeri vakanotanga kunoita mabatimani vanonzi vaitorovesa kubhati vanenge vachitopenda musepende uri paati vanenge vachiita chibombo klati uvaudze kuti aiwa zvikati apa sina time yekuteerera maprati aiwa hatizi vana nebrain dzechibhati wino fuck bati wino suck bati hatite isusu autione tichofamba tine klani yemabhati nekutoti isusu hatiende kumabachelors party kwekuti rusvike uchinzi redio itodzikwa pane lotu mawasi vachinzwa soul music kaona vanhu vanofarira magathering vari kama brothers vega vachitamba monopoly kana snake and ladders gero akoziva kuti aiwa tepi iyi inogona kutengesa upenyu hwavo kuita kunge grocery rinotengeswa majegasi aiwa garai muchiziziva kuti isusu titongoriwo vana vekwajesasi hazi give back belongs to naCaesar saCaesar ndomudzosera Caesars because inini ndoiri nokutangisa kuzvimba zvekubva ndabudiswa mablisters munoziva here tiri rebellious obvious kana ndakatopinda conscious ndoratidza ndiri dombo reprecious garai muchiziziva I'm not armed but I'm dangerous I'm not armed but I'm dangerous aiwa ndiri gangster rasi handipiwe gete pasi inini nditone hunhu hwekumaflatsi ansomwe antoteswe katsi ndobata riti mumapatsi ndinenge ndichotopa pamachasi ndehati ati oyoyo takakurawo chona bhora museka aitonzana otega mugabeta tichakuchorana nechibhende taiti purezidendi vamubega yekutoti dhisa chairega madinga hatina kumbokumbira kuti dai matijega
nokuti mangoziva here kuti hatina kutekesa shamwari dzedu tatengerwa yega ingori yega nyangwe mahambega hatina kumbokwanisa tatamba neupenyu kuita kunge chimutambo chisega mega takutara chiya maziyo vetitsvaga kaparaga takatora mukombe uya wegoridhi kweteka wedhaga tobadman kuita kunge vana benzi spraga that's why muchiona chinditsvaga ndoita kuti nge kaso ndiri pahaso kasolaga ndichinatsovatararidza vachawana zvavetsvaga asati ndamboudzwa kunorefurwa mupaga because munozviziva kuti nini handisi late gaga nodifenda ndichitoataka kwaura vanhu kuita kunge anonzi kaka ndikaka maona kamukaka mabhiridha ndotamba nawo netoti vanovaka vanondiudza zvakanaka ndikafamba nemunzira zvakanaka ramangwana richanaka aiwa vanedakave kuzaka gara mai mavaudza kuti isusu tatorotimu yakabaka tonzi baka yoko tinonzi aramu yekuboko tinonyuwa nenyuku ngeyoko towanjikwa patiki yekutoko ayipi yekuhopo kuti ndiwe kumosco everything is under control kuta kunge dragoni komodo paragenda kunanga kakuhondo aiwa demshuda no kuti ipepato ona tabatanza mapasi epazo apa tienderera mberi nehaso isusu chavaka mamashan makaso netimatoziva kutadza kwenyeka chaso enda tizive kubhekina faso vekubheka kina nataso vachifunga kuti pamwe vari kunotengesa kuaso isusu hatina kusara kunge gaburi keku aso but ndiri kingi vemudansa ndenge ndakamagarira mahardcore kana usingangozive you don't know ona handichinopinda jina rawo tichiita kunge pakudubai takananga kusenegal ichiti tichitotonga zvimanje pafedharawo ende ndenge nchitoda vachaita funeral tinosangana mufinal ngazive kuti ital is vital iwo ndana little rascal tovadya ngemachokolesi ekupascal nekutoti avapinde palirical ndiri typical ndondesa zvekutondovatyora zviri biblical zvazvo zvinozivikanwa kunzi nini ndakaipa ndati ndiri baddest lyricist handizi musatanist pane maartist vamwe vese ava vandokumbira malifti vakahevhera kuswift vachifunga kuti vachatsoma gifti ayewa tape yechividhio ichi chida kumbojambwawo drift because iti tikupinda panight shift maitongoziziva kuti vaivai vanoita chiwichi vanofunga kuti the wish kuti isusu tifamiri tuma toyota tumawishi aiwa ini ndinana mishi nditori nana trishi nditori nengoma rangu rimbishi ndine mitsubishi ndine washishi nditori nefishi ndine madhisi nditori ne mufakosi mishi pamwe chete nevese vari mubishi ndikurova ndudu nehashishi ndichitoti aiwa masikangi ndichitojamba kunge mangi ndisikuimba zveifangi kana muchivaziva vese vada kugezeserwa musingi because vari kufunga kuti isusu tori type iya inoya kuhondo ine pingi kunzi isusu tiri kureredzwa musoro wedu zvazvo zvaita chidhiski kuisa upenyu hwedu pariski isusu takapenga toda vari 50 cent mopoma ndipa rimwe $50 pamusoro pechiridhi cha 50 cents because isusu tomeka mamillions we no make sense hatizivi vanhu vekuti tinoudzwa kunzi chibuda nepa entrance inini ndinotopinda nepa exit handina shine yekuda kushamisira ndidya freezit handitaurirwe kunzi ndine mari iyo iri muchikadhi chizipit hansa ndamboimba akatidza tipulit ndenge ndinzisara rangu killer do it aiwa hautombosiri stupid because unenge unonamata mwari pamberi pepiupit saka number contra killing marinzwa uya contra killing sikabanapa tina manager wengwere manager muri kupiwa mbiri chaizvo ndaona painterview yeNRTV. Exactly. It's very rare kuti uone an artist speaking so highly of the manager. Zviri sei kushanda nengwere? Aiwa bho kana iwo wakazvitaura kuti manager wengwere ana usari mabhora manager wengwere
asakavona aiwa haabho zvekuti haangwere bho. I think chandonyaoda pana angwere is hardworking. Ngwere anoshanda. And I know kuti pane imwe picture yaanopiwa nevanhu. But isiri ndo the real picture yake. Sometimes it's because of art. That's why vanhu vachinja vaiti unogona sei ngwere wati hani matiraidza zigo tiri pana tatoya. Yes, ndo zvinoreva kuti ndoona makaroka merchandise atitongo nemasalad. yes Ane ngwere makepata buloti mari makepata $5. $5 mashirts $10. Machezi ndo $10. Alright. Pane promotion yatanga taura nengwere pamwe management munozoti yeah ndeichokwadi hati 25 yekutanga urupiwa chi mahara svika pa30 but yekutanga akandima totora pamwe tatosara paenda 3 boss manager watora plus yangu kanapiwa mahara tatosara ne20 and then part of your management yeah it's isu tungoti ngwere zvamai manje andada vanhu vakuzivei ini ndotiwa kuda kwachikapesi. Alright. The owner of company inonzi Connect Sphere accessories. Alright. Tinoshanda kuna Seleke ndoshanda ribasa rekuti ndokwanisa kumudressa. Ndomudressa. Sometimes mukoma kana sipo ndomanya chinhu chacho. Panenge daiswa point A point B. But isusu na Seleke kila tuna problem naye. Vanomutora nezvasiri. Vanomutora semunhu madrugs. Alright. But Seleke kila andina musowana namuna akabata drug kana ngwa. Uyezve Seleke kila yandozi anobhema moko Everest. Madrugs kuti ndakambomuona nawo inotomboita 3 hours 4 hours 5 hours ninaye vanenge vachimukota wrong Seleke. Plus inenge workaholic because gona kubudisa 86 masong asi 86 ka mangani Ati 86 ka ndo atamboisa pasaidi ese masong I think angari 200 basa yomberero chifunga pa 200 tinogadzira 18 songs makaterera but hana kuti mbotamu muma 80 something atitamboisa pachi basa but Silent Killer chanoda kudza alright I think almost every day ashai 3-4 masong anoita sei anoti chibva kuno titoenda studio izvo saka unofanira kuziva kuti every day pane ma-album ratatombogadzira I think April but aifanira kunge takabuditsa muna April album tatine masong atatakatoisa paside but ukatarisa kuti now masongs ese iwayo haasitoripo kwatoni mamwe futi atakatoita se saka basa iroro ihombe inoda kubvunza pa-event iri musi wa21 kuti mari dzekupinda dzakamira sei mari zvakamira sei so that madetoitsika anyatsouya achiyatsoziva kuti no zvikufamba so musi wa21 ipapo uda kuti pabatable bcause posta redu ranga rakanyonzi 15 pa-VIP then kumbombera $5 but then tasogara pasi takana kuti kumbare mageto youths mamwe acho havazokwanisa kubhadhara $15 that's why ita kuti $10 pa-VIP then $5 pa kumbombera so kuna vamwe vachiona maposta akanzi $15 kwete tadzikisa takazonyatsogara pasi taiwa tiri mageto youths and chinhu chevanhu plus ndokwakasimukira Killer kumbari so ndosapaipa takataura kuti every artist especially wekumbari ma-upcoming wasina kuwana mukana ndinoti kuna vafana vakawanda vanogona but vasina kuwana uchi mukana tati ininda ndakatonyora ngati every upcoming artist wekumbari hatinofila kuti anotogona kana iye anozvifila kuti anogona you can just call me tokuisa palist yokuti uperforme maybe from 8 to 12 wafana chitaona kwaita se wachiratidza talent vasiri kunyatsokuwana mukana wekuperforma vachiziva kuti zveshuwa anoita sei saka I think ndichakusiyirai namba dzangu kuti kana varipo normally tikunyanya kumhanyira Mbare kuti tisazonyanya kuwanza vanhu sezvo tikuitira chinhu Mbare igive back ka kwawakasimukira ndokunotanga kuita sei kurangara sati vafana kumupare zvakanyanyisa line repa contra killing lines give back belongs to Caesars saka Caesar ndomudzosera Caesars akazonyura azopiwa chigero Caesar akapiwa chigero ndo pangada kunzwisisa alright then
poita manje vanhu vada mabooking because there's life after the album. Vanhu vanoita mabooking for number 1 which type of events and number 2 ma-contact details hazvemari tinongozati 1.5 and above. Because izvo zvazvo zveshuwa pane vamwe vamabogas vachinyeba kuti tisadi wotora mari dzemunhu mozonzwa Silent Killer watowa mari anopefoma kuna manage chichichi no. Page redu chairo repafacebook rakanzi Silent Killer Kufdem Records. Silent Killer Kufdem Records. Kufdem Records. Yeah. Right. That's the original page. Kune mamwe waya andika the number yangu initsi 0771 565 816. That's my number. 771 565 816. The number yangu for my bookings. Saka music yabuda inenge ichiwanika papi? Iripo pa YouTube. Yeah, YouTube tine ningilini yakanzi at original Silent Killer pa YouTube. So ndo patino release chi masongs edu. TikTok futi the same at original Silent Killer. Mozati ipa vanhu utona ndika page anani to follow ari serious. Ndazozwana jero rine 171,000 followers. Yeah. Silent Killer Angel of War. Kufdem Records. Ndo chairo. Was kune ma Silent Killer akawandisa but asiri ndo yedu. Mkaona zvateta posta ipapo angave ma shows ndo church ndio zviri legit. Right. I think mfunzo yangu kuna manager inenge yakwana. But I think ndara ngizvoda kuti ara pane ma t-shirt pane dzi number because kuna vanhu vada kupfeka ma t-shirt za 21 anengakanyorwa kunhu isusu taka Tongwe masalad. Vamwe vachukua mabandisi. Ana indo. Mabandisi ndio. Mabandisi ndio. Neti ngopedza chinechi. Ma t-shirts achawanika panonzi pa Century Mall. Mno wangu swika panonzi pa TB Electronics shop iri panzi pa Century Mall. Unokwasa kutora imomo. Uyezve amwachanowanika kunonzi Corner Face na Jason. Pa Next ne Galaxy Mall. Pane mall izvo zvinonzi Zig Mall Plus opposite Pick and Pay. Ukongona shop yakanzi Connect Sea unokwasa unotenga t-shirt momo. Wotase but targati wedzerei. Vanhu vasvika 30 ndio vatakutanga ku vapiwa mahara 30. Then taikoko futi kuti anenge apinda ku VIP asina cap ne t-shirt. Tichamupa futi mahara. Anenge apinda ku VIP. Yeah, tumpa cap ne cap again. Kumatenga ticket ze VIP. Anubva apiwa ne copy. Ko isu turi kuuya ukama tunonereka. Kadhamu. Ndo wasimagulazi. I'm not going to cut what I'm saying, you know. What's definitely zvinhu 21. Sengetizi. Whether I mean matipinza o mapinda isusu tete ndavambozanje mjapinda so pa number dzepa vancha pane vamwe vasikade kusvika kuzimpose ku Century nemapitisheti vanoda kuyasotora kuna face kana warasika unongofona pa 0788160063 ko isuwa mitrimbinga atombopinde mtown to deliver free delivery toita free delivery chiro kanzi ezilongo uri muharare chete toita free delivery kanzi kuruwa kudhama force kupi kumatararini kumutwese toita free delivery. Manager, we are happy we were with you here. Isupa namba zvinoitika ndonzeta na Sparks oro na Kondai ukona artist agara pa couch here teni chitomuda bozi atite music primarily senge tichito zoda atito fake ona madona isusu takabatana so aiwa totofara stage to nakidzwa naye atisi kutsvaga ma views yada umana na Stantine. So thank you so much manager for organizing all this for us and thank you merchandise manager for clothing us. Tanto chema chida mashiti dakasheka atumnezi madada topiwa kanaka my last words. 100%. My last words I think ndongoda utenda vana no support Silent Killer mafans engwere vanodadisa kukapuklasha wakazviona. Thank you ngwere, come and witness ku Stoddart mosimbisa ndo unonzi kusimbisa ngwereka ne TikTok family TikTok yakazoya TikTok family manje ora ayo pesa ndabvunza pamwe TikTok yako yakarejiswa for Silent Killer chete kwakuvhura TikTok ikona Silent Killer. So hatoda kutenda mafans
Kufdem Records ngavaramba vachitisimbisa vachingotisimudzira vari kutidadisa. Ayo. Thank you so much. And ladies and gentlemen, with that, next artist from Nonari Panap, Mongo's artist from Farira. And with that, we are out. We are in. Kupenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko